Doka itimbwe mabuja tauya nonhadzo manhoko dzozuva ruchina mumwedzi uno waMbudzi. Wagari wokuzumba maramba pfungwe wari kubuda mumavhidhiyo wari kureketa iwo kuti kana hurumende yeZANU-PF ikareka kugoita bau kuti maChina areke kugoita zvokuabisa munzvimbo dzawagere wachatovhotera hawo MDC. Ipapa zviri chatohwadza wazhinji nokuti wari kutoratidza kuti wazvipira nyangwe kupfa waribeka nabasa nazvo, asi chawarisi kuda kuti waChina warambe waripo wachiita zvauri kuita zvokuchera-chera ikweyo kunzvimbo dzawagere. Paribagoziva kuti zvichaita sei kana kuti wakuru wehurumende wachagodini nenyaya iyi, asi ticharamba takaisa dziso ikweyo. Idi paribe chisvinu ipapa, ticharamba hedu tichikunyepai zvinenge zviri kuburika. Tindori munyaya dzowaChina nowagariwo munzvimbo dzakasiyana-siyana. Nozuro takakunyepai kuti sabhuku chiyadzwa nevamwe wache wakasungiwa nyasi kwaiwapiwa bhero rozviuru zvitatu zvemadhora munyika nodare kwamutare. Idi zvakatoita kunyangariwa chaiko. Heno kuti zvichapera mushechere, ticharamba hedu takaringa iko zvinoiperera. Chamutengure vhiri rengoro kuita vanhu vamunangagwa ari kupera makunokuno yano. Ipapa ari kutoita kunge ranyanyitsa pokare nokutoti wari kutera pokare tsoka dzavamugabe dzagoshamisa vazhinji kuti pavanotekaira kunze kwenyika vanoita kuunganiwa nevanhu vese vese, apa wachibenhuka pokare wakaita kuzariwa nevanhu kunge masvosve mukange. Ipapa zviri bagoziva kana kungwechisa kuti zviri kunyatsoitika, asi tikaona kangoma kakaramba kachidari idi motoziva kuti pane chaada kuitika chimwe. Ipapa zviri kuratidza zvegani kuti munyika medu mune vanhu vakawanditsa varime mabasa nokuti kumira kwakaita uchidiki ikweyo. Idi zviribe kana chimwe chinoratidza nokuti vanhu kana vari kumabasa aiwa vanomboita zvokumira-mira kudaro. Ipapa nyasi wangu wakaita kuzaritsa kunzvimbo yonhandare yondegeyo yopaRobert Mugabe. Apa paribe kana kutaramukana kana vamwe vangu varibe kupfekera zvifukausu, vamwe vari kuita zvavanoita mapurisa aribe kuwadzinga nokuti ndo zviri kuitiwa nehurumende. Zvakatooma izvi mabiya angu. Hino kuti mitemo yedzihwa mupengo iyi inondoita kuvanhu vakaita sei munyika medu muno. Wamunangagwa pawagoreketa mureketo wavo kuCOP26 kwai kuriba vanhu vagotetekera nokuti zvavari kureketa nezviri kuitika pasi zviri kutosiyana. Kunyika kwedu uno tiri kuita basa rekuingidzira gwenya romagetsi rokuhange rinoseenzesa marasha, apa tichimutsiridza pokare zvitima zvenguva yaSmith izvo zvinoseenzesa marasha pokare zvakatoita kunyangariwa. Wari kureketa zvimwe zvichienda nokumarijo, izvo zviri kuitika pasi zviri kuendawo nokumanzere. Heno kuti zvichangoita sei, asi tiri kuona paribe kana chisvinu. Ipapa wakabenhuka zvavo waseenzesa miriyoni remadhora okuAmerica wenyika, asi iwo waribe chawabonhukawo nacho wokuSouth Africa aiwa wakatopfumvura wakabenhuka nemabhiriyoni masvinu chaiwo okuti vanhadzirise zvomagetsi avo. Kwaizeki iri kunhadzira kuti iite sarudzo dzokutsiva vanhu vari kutsiuka munhandare yeparamende pabodzwa nomakanzuru musi wa22 mwedzi waKubvumbi gore rinouya. Heno kuti ichokwadi chere kana kuti chii, tichagokunyepai pazvinenge zvaburika. Ichokwadi kuti ng'ombe kuronzewa unotokama wakaita kuringanzira. Ipapa kwai Ignatius Chombo agotorehwa purazi rache rokwazvimba rakakura mahekite 3 kuti zviuru 3 kuti wagope vanhu vamwewo. Ipapa ichokwadi kuti izvo ZANU unotoja wakanomuseredzero kana wandoita kurambana nawo wanobva wandotora zvese pokare wosara uribe chinhu. Zvakatoita kuoma. Kwai hurumende yagoti iyo yaisa vanhu vanogoringa kuti vanhu vari kureketei nozveipa dande mutande. Idi mabiya angu nzira dzavari kutsvaka nadzo kuti vaite kuvhundutsira vanhu pabodzwa nokugoda kunetsa vanhu vanenge vachireketa zvinhu zvavasingafarire dzakatoita kunyangariwa. Dai watoita mariyo waita vanhu vaite zvimwe zvinhu zviri nani. Heno mabiya angu kwai peturu iri kuramba iribe kuchinja mutengo mwedzi uno, iri kutengesiwa nodhora rokuAmerica ribodzi nomasendi 40 kana kuti dhiziri richiita dhora ribodzi nomasendi 30 zvokuAmerica. Tiri kufara kuti mutambi weZimbabwe kiriketi yevadzimai
Mary Ann Musonda kwaiva aitiwa mumwe wavanhu vanogona kupiwa mubayiro wevatambi vakatamba zvinonwisa mvura mwedzi wapfuurayu noICC. Tinaenda padandemutande reICC tiende kovavhotera ipapo Mary Ann Musonda toti pamberi naye. Kwai Norman Mapeza areketa vanhu vaari kuda kuti vagotambire chikwata cheZimbabwe zuva rochigumi noribodzi nozuva rochigumi noina mwedzi uno, apo tichatamba noSouth Africa pabodzi pono chikwata choEthiopia. Heno ipapa kwakazara vanhu vari kutambira nzokonyika, vari kutambira munyika medumu, wandoriwa iri basi zviri kutohwadza vazhinji ipapa, asi ticharamba tichiringa heno kuti achazvikona chere zvokuhwinazvo. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Bato roANC kwairagoboya makanzuro anoita 160 anobodzi, apa reDA raboyawo 30 nomamwe aribe kana munhu akunda zvakanaka imomo anosvika 66. Pakatoita kunyangariwa heno kuti vachasenza sei zvakanaka chere kana kuti vachaita sei, ticharamba takaringa kuti vanenge vachizvikona sei. Ichokwadi kuti paribe chinhu chisingabhadhare ipapa vanhu vari kuringa munhu anonzi Black Coffee, munhu ano mari tsvinu yareketiwa pasi rese kuti yaakusvikawo mamiriyoni emari ekuAmerica 60 chaiwo. Ndiye hanzi aita mari yakawanditsa muAfrica mese pane waimbi wese. Idi zvachemubiya eduyo. KuKenya kwaiva pwere wangu vari kuita zvokuratidzira zvatozomanikidzira kuti hurumende imise kufundzisiwa kwezvikoro ikweyo kwemazuva anosvika 4 kana 5 chaiwo. Heno kuti vachabenhuka chere sondo rinoyari tinenge takaringa. Rwanda kwaiyaita kuita kudadisa chaiko, yaendesa miriyoni chairo romakirogiramu omaruwa avari kutengesa kunyika dzokuEurope. Idi zvavo wabi yedu ipapa kwaiva goboya mari inoita mamiriyoni masere chaiwo yokutengesa kwavari kuita maruwa kunyika dzokuEurope dzo. Idi zvavo wabi yedu. Gwicho rakamboramba kutambira chikwata cheZimbabwe rinonzi Gary Balance kwairagotanikiwa pachena kuti rakaita zvinhu zvinoitiwa nevanhu vanoita chikarabha chorusaro rwaganda. Idi tinotomuseka tichimushora tichibva tafara pokare kuti anga aribe kumbotambirawo chikwata chedu, akatoramba kutambira chikwata cheZimbabwe achida kutambira choBritain kuEngland. Tiri ipapo zvedu kwaNyasi aiva tazorora. Ndini wenyu MhaNduwe WeNhau.